Ndangoti kusibe vagoita pamutoko kukuchingamidzai kwatiri kuita vatariri veSly Media TV. Pano tinokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munharaunda matigere, tichikufambira nzvimbo idzodzo tichikuudzai kuti zvakamira sei. Nhasi uno tiri kwaMutoko, kwanzi kunorira feni, vazhinji vanodaro. Nyaya yatafambira kwaMutoko kunoku inyaya iri kubuda pazvivhitivhiti zvakasiyana-siyana, paFacebook nepamaYouTube, kuchinzi kune vanhu vechiMuslim vari kuuraya mombe vachitora ropa asi nyama vogovera kuvagari vekoko. Taita mukana wekuti tisvike ikoko, tikurukure navo tinzwe kuti ko zvii zviri kutora nzvimbo. Tataura nevanhu vanogara panokaitirwa zvinhu izvi, takwanisa kutaurawo nemavillagers emunharaunda izvi, tikasvikawo nevakuru vechechi yekumuslim kwacho vari kutungamira chirongwa ichi kuti vatiudze kuti chii chiri kutora nzvimbo. Zita rangu ndinonzi Simba Rachezvidza, ngatinzwei tichitaura nevanhu ava. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Social media platforms akasiyana-siyana kwatenderera nyaya inotyisa, inovhundutsa. Asi kana nyaya idzi dzichibuda pasocial media dzine chimwe chinenge kakukadzika kwevanhu, nekuti kuri kunzi vanhu vakauraya mombe dzakawanda dzinosvika kuma 500 vakatora ropa chete, nyama vakagovera kuvanhu. Asika tati isusu seSly Media TV tinofambira nyaya idzi panzvimbo pacho pazvakaitikira kuti tikurukure nevagari vemo nevanhu nepazvakaitikira pacho. Nhasi tiri kutabudurira area kwaMutoko paPlazi, paploti yaMr Nyakudanga, pakaitikira chiitiko ichi, kuti vatiudze kuti chii chaicho chakaitika. Regai tikurukure navanyakudanga, vatiudze kuti nyaya iyi yakatangira kupi uyezve chii chakanyatsokuita. Vanyakudanga, sanganai nevatariri veSly Media TV, muvakwazise uye mubve matiudza nyaya iyi kuti yakafamba sei. Mazvitai baba, mazvitai baba. Zita ndinoitwa Odo Nyakudanga, ndiri paplot 39 kuno kwaMutoko. Nyaya iri kutaurwa, iri kubuda pasocial media, haina chokwadi, haina kana chokwadi chakazara. Chakaitika chaizvo izvi, pane chechi yemaMuslims yakatsvaka nzvimbo yekuti tinodawo kuti vatinonamata nawo kuno kwaMutoko vava benefito wawanewo nyama. Saka vanotenga mombe dzavo vouya nadzo pano pamba panapa. Zviri kutaurwa zvonzi dzinotorwa ropa, hakuna zvakadaro. Chavanokoshesa iwo ndechekuti 1, mombe isatemwe nedemo. Mombe inourawa neiwo kwete neumwe munhu asiri muMuslims. MaMuslims aripo akatoti one day, but vane vavo vanouraya. Hapana ropa kana chii chinotorwa. Chavanoda vanocheka pahuro. Ropa robuda wotobva ipapo. Mavillagers osara achiskina, mwana mai vachisvina matumbo achibva watotora zvavo. Hapana ropa kana drop reropa rinotorwa, kana manyepo ari kutaurwa newanhu iwayo. Okay. Baba, tikona chiitiko ichi ndeke kutanga here kunge tichiita chiitiko chakaita seichi muno mudunhu? Kanaka sekuita kwataita this week ndeke chipiri, gore rakapera wakazviita futi paripo pano patakamira panapa. Vakazviita futi izvozvo. Hapana ropa rinotorwa kana. Ndofunga vanhu kana vachipfuura netara iri vari kuzoona madzimai ane mabuckets, inenge iri mvura iri kutorwa patenga apo pamuri kuona vachisuka matumbu avari kubva vanzi takurai zvenyu muende. Ndo zvinenge zvichiitika. Hapana, I want to assure you in the spirit or in the name of iwo Mwari anonamata, hapana ropa kana drop reropa riri kutorwa. Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Dzingava dziri mombe ngani dzakaurawa panapa? Panapa takauraya 250. Ndo dzakaurayawa pano 250.
Okay. Yes. Vangava nemamwe masenders avaitira. Yes, mamwe masenders wakaitira kumutoko center kuneche kunonzi kuNyahondo wakauraya dzimwe ukoko. Okay. Asi hapana ropa rinotowa. Kana pana aripo akaona ropa richitowa ngauye atestify pano, because povo yese munotoidaidza yeuya yo testify dzaiurawa povo yakagara munomu, akandocheka otobva ipapo akaenda pane the next one, hapana ropa rinotowa. Kana. Okay. Imimi maybe mukuziva kwenyu baba, vari kuti apa vanenge vachiita chiitiko chei maybe. Okay, pavakauya vachikumbira nzvimbo vanoti iwo isacrifice yavo yavanoita. Vanoti kana vauya totora sekumira kwandakaita uko, kuseri kune placard ravo or banner rechechi yavo, handiti mumwe anenge ari apa sepamakamira apa achiwerenga mazita evanhu vavanoti vakacontributa mari yakatenga mombe idzi, ndo vanenge vachiwerenga chete, yobva yachekwa wobva ipapo woenda pane imwe, ndo zvavanoita izvozvo. Okay. Yes. Vanoti i-sacrifice ndo zvavanotaura. Okay. Yes. Imo muno mamutoko. Yes. Vateveri vavo vawandawo zvakadii? Handisati ndane actual number, but according kundoona kuma 400 vanogona kusvika. Okay. Kuma 400 because pavakaita kwana Musami uko vamwe vacho vainzi kana vachikwanisa vaitakurirwawo nyama vachienda kunopiwa kwana Musami uko. Okay. This is what is happening. Okay. Yes. Iko imimi Vanyakudanga munopinda here? Handipinde iyoyo, wakakumbira nzvimbo chete. Okay. Ndiri mu United Methodist member, ndokwandoonamata ndiriko. Okay. Yes. Vakangokumira Nzvimbo, yes. chete. Nyama iyoyo zvinotopedzisira yanzi nekuti inenge yakawanda. Ma-institutions within Mutoko, police, army, Mutoko hospital, Mutoko leprosy, Mutemwa, also the hospital, vari kupiwa vanana tabudirira vocational training centers, vese vanenge vachinzi uyai mutakure. Nema boarding schools. Yes, uyai mutore nyama. Okay. But what I want to categorically refuse is nyaya iri kutaura yerunzi vari kutora ropa kunyeba. Those are blue lies. Okay. Completely blue lies. No, zvakanaka Vanyakudanga. Tiri panyaya iyoyo takuda kuti imimi muchitaura zvamunoda kutaura pamwoyo penyu, zvinoenderana nenyaya iyi, uyezve zvamunoda kukurudzira ivavo vanoshandisawo masocial media messages akaita seya. Mazviitai makusenana nhasi ndatonzwa vari kutaura muredhiyo kuti kwaMutoko ropa riri vanhu vari kunwiswa ropa. Ndanga ndichikumbirisa social media kana ndandichikumbirisa media houses musataure kana kuita pursue nyaya yamusina mafacts nayo. Izvozvo zvinodonedza journalism, Come sekuya kwamaita, I'm pleased kuti mauya on the spot. I'm very very much pleased kuti mauya on the spot. Ndo true journalism chaiyo yamatiitira than zviri kutaurwa kuHarare uko. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ndakumbirisa media kana whoever vamwe vari kungopfuura neroad muchinyora zvisizvo, handizvo. Come on the ground, ask, monyatsoona pane vakatumira road iri apa, maingomira motarisa kuona chaizvo what is happening, then mochinyora kana kuuya mobvunza. Padzaya dzichiurayiwa, police was here. Dzimwe dzacho dzakatengwa as far as Nyamapanda, police was here. Wachiona vega vanga vari panapa. Tichitokumbirawo futi kuti vatibatsire kuita contain order. Police was here. Yes. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Tazoitawo mukana wekushanyira vagari vemunharaunda umu vanova vakawanawo nyama yaipiwa pakaitika nyaya yekuurawa kwemombe nemamuslims vachiita chivanhu chavo. Ndina Mai Katsiga vanova vamwe vakawanawo bandiko renyama iyi, ndo yamuri kutoona iyi. Mai Katsiga,
mungatsanangurawo here zvaiitika pachiitiko ichi musi uyu? Musi uyu nyama uyu takamboidya nyama iyoyi, tinozviona hapana zvinoitika ba. Icho vanoita iwo pacho zvavo kubata ng'ombe yavo wotora banga wocheka nyama ropa roenda zvaro pasi, hawaribate ropa iroro. Icho vanobata ibanga chete wakandotaramuka wataramuka ropa roenda pasi, iwo watopa bva vanhu vosara vachivhuya nyama. Hakuna icho vanotora. Isisu manje tisinozosvina matumbu tichidya nonyama yedu, nyama yacho ndiyo iyi. Kamuda kuinzwa zvenyu? Mukutoida nyama yacho ndiyo iyi. Chipisi chenyama. Andino cha hapana chakaitika. Hapana chinoitika nyama iyi kunamata. Isisu mamethodist tinopereka chogumi chedu. Tichiendesa ipo tinoendesa. Saka iwo chongo chogumi chawo. Mwedzi iyo ine isisu tinotono nezvo tiri kuita zvokuti mwedzi unoironji yakati tichiperekawo chogumi. Saka isisu zvakati takagutsikana nazvo nokuti tiri muna izvo. Ndizvozvo zvinozotaura nevanhu kunzi ropa raiswa muzvigubhu. Aiwa ropa hapana kambobata ropa acho kutotiza. Kutoritiza ropa rokana rakuta kutotiza. Hapana chaunobata kana chemwe chete. Icho noita ibanga rawo chete rokundochekaro. Zvokuti hawaje chakachekwa nomumwe. Zvakafanana nowaiwai wanonzi wamwenye. Hawaje bachi chachekwa nomumwe munhu. Saka iwo vanotocheka ndiwo. Saka mimi ndikechingani kusangana nechiitiko chakadai uyu? Kochitu. Ameno, imimi Maikadziga chibva maudza vanhu vakatarisa izvozvizvi nezvimwe zvinenge zvibuda mumasaisai musocial media manye uchinzi ropa raiswa muzvigubhu, uchibva mavaudza chokwadi vabve vaziva. Gore akapera zvakamboitika. Mufundisi wedu akatoudza vanhu vakadzoka kuchechi kuti izvo mang'ora nokuti majanyama ropa rinonzi risiwa muchigubhu. Iko kusina. Saka wakazosangana nomumwe DS akapinda neipapo dzichitourayiwa. Akagutsikana kuti hapana zvirikuitikapo. Zvakanaka. Imi makaona ngane dzichiurayiwa ndingaziva ndingazive nhambaba dzenyu dzakawanda ngekuti vanhu vacho vanga vakawanda. Sangano rere rinoitiwa kana tikuharare kana kwamurehwa rere. Ndizvo zvinenge zvakaita wanhu. Ngekuti kudai zvanga zvakadaro ndozvinoita mapostori, ndozvinoita chii mapostori anga achidya. Hawangadye nyama iyo ngekuti mapostori vanhu zvizhinji zvavanoita vachiti hatidyi, asi vari kudya pamusana kuti wakauya vachitozviona. Aiwa, ndinotenda. Saka makaonawo makgs mangana? Ndiyo ichete takaona. Makatodya? Tiri kutodya. Aiwa, tinotenda Maikadziga. Iri kutonaka wani nyama yacho, iri kutonaka chaizvo ende yakasimba. Tinotenda nenguva yamatipa kuita kuti vazhinji vazive chokwadi nokuti makuhwa anofamba awanda. Vanhu vanobatsira. Iwo vakatibatsirawo naizvozvo. Vanoti iwo dzimwe nguva mumwe anokona kuti makore 3 asina kuwana nyama yakasungunuka. Mumwe anokona kutopedza mwedzi asina kuidya. Asi ipapa taitira kuti tinoyamurana. Saka izvozvo zvakatifadza. Aiwa, tinotenda Maikadziga nekutaura nesu nekutijekeserawo nekuti isu patatouya. Tachiti murima izvo. Tatoti nyama iyo inodyika here. Aiwa udyika zvakasungunuka chaizvo nekuti takaita zvokuona. Hakuna chivanotora kana nechimwe. Icho vanoita kunamata chete. Wachibva watora pikicha wachitumira vamwe wakawatumira mari kuti wazoe kuti nyama yakatengwa. Aiwa, tinotenda chose nekujekesa nyaya iyi. Taitawo mukana wekutaura nababa vatasangana navo vanobvawo munharaunda iyoyo. Vanowawo vakanga varipo pachiitiko ichi vachizivawo vachibvunzawo zvinhu zvaiitika ipapo. Baba, mungaudza vateereri kuti imimi ndimani uye zvamunoziva panyaya iyi? Ini ndonzi Manyuke. Ruzivo rwangu rwandinarwo panyaya iyi nderwekuti maMuslim ane nguva dzaanenge achipira kuna Mwari wavo. Ndakabvunza umwe chete wemaMuslim akanga ari mukuru pagurupu ravo kuti izvi muri kuzviitirei? Zvikanzi isisu zvatinoda panapa nokutenga mombe kwatakaita, chatinotarisira kubuda kweropa roenda pasi. Ndikazvionawo zveshuwa ropa raenda pasi. Nyama ndiyo yakazonzi vanhu munopiwa.
Saka izvi zvatiri kunzwa mumasaisai masocial media uchinzi vaitora ropa vachiisa muzvigubhu, imimi semunhu anga aripo munoti kudini nazvo? Inini handina kutomboona munhu aive nechigubhu akatakura ropa kana chimwe chinhu, asi kuti taitova nemabhaketi ma20 liters tichiitira kuisirwa nyama imomo. Endi zveshuwa kana neniwo ndakabvapo ndaisa nyama yangu mu20 liters. Makatowanawo? Ndakawanawo chandakawana ipapo. Vanhu vazhinjiwo vemunharaunda vakatowana? Vakawana hongu. Ameno, imimi mungati chii nevanhu vanotaura zvinhu izvi nenzira yekuti vavhundutse vanhu? Hongu vanhu vanokwanisa kutaura vachivhundutsa vanhu vanga vapo, but tanga tichida kuti pane umwe chete here anotaura achivhundutsa vanhu akambokurukura neumwe wemaIndia, wemanhakiro wemaMuslims aya, nokuti ini ndakakurukura navo. Vakakutsanangurirai? Vakanditsanangurira zvavaizviitira. Asi apa pavaita izvi vaizvifambisa sei? Maybe mungaba vakatsanangura kuti vaidziuraya sei? Zvavaiita ivo indakasvika ndikaona mombe dzaapo, nokubva ndaona dzaakuchidhonzwa padzakanga dziri mudanga dzakaenda kunourawa. Asi mombe imwe neimwe yaiurawa paiswa munamato. Ndanzwa muchiti makataura nevakuru vavo apa. Ivo vakati kudii pamakataura navo? Ini ndakamubvunza kuti izvi muri kuzviitirei, nokubva ati izvi tinozviita zvokupira kwedu, ndo tingati nechirungu sacrifice. Ndizvo here? Kune kupira kwatiri kuita uko. Tikati ko zvamuri kurega ropa richirasikira pasi zvikanzi ndokutopira ndokutofara kwedu kwatenge tichitoita ikoko. Nyama vakati kudii? Nyama vakati nyama ndeyenyu torai. Asi chatisingadi ndechekuti murwe pano. No, tinotenda baba nekujekesa. Uyezve ndinovimba vazhinji vari kuzvinzwa vachizvionera vachinzwawo matestimony paground, nekuti isusu seSlay Media TV tinofambira nzvimbo idzi kuti tibate chokwadi kwete kunzwa zvemakuhwa. Maita basa nenguva yenyu baba. Ndinotenda kuti chokwadi chandinoziva ndo chandabudisa. Tinokukwasai zvakare vatari veSlay Media TV. Iko zvino tava kunonzi kuNyahondo kwaMutoko, uko kwataita mukana wokutaura nevechitendero ichi kuti vatiudze kuti chii chiri kutora nzvimbo. Vakuru vangu ndokumbira kuti muzviintroduce kuvatariri uye mubve matiudza wekuti chiitiko chiri kuita kunoku ndechipi. Musoro yevatariri, ini ndinonzi Zakaria Mpelula, ndinowa mumwe wavafundisi vechitendero cheIslam. Tiri kuno kunonzi kwaNyahondo kwaMutoko. Nhau yatafambira inhau inonzi kurubani. Kurubani chiArabu chinoreva kuti sacrifice kana kuti kuzvipira. Nhaurwa yandingave ndinotsanangura pamusoro pechitiko ichi ndinogona kuitorera kubva kuBhaibheri. Tiri muBhaibheri tinotarisa Genesis 22 chapter yekutanga kusvika pachapter 13 inotsanangura apo Abrahamu akava achitaurirwa naMwari musikavanhu vachimuti ndinoda kuti utore mwana wako mumwe chete umite chipiriso. Akamutakura mwana akaenda naye pagomo rinonzi reMoria. Asvika pagomo reMoria iroro achida kuti atange kuti apirise mwana wake, kuti acheke mwana wake, Mwari vakati tarisa, ona iwe Abrahama, ndakatida kuti ndione moyo wako kuti unondida zvakadii, you have sacrificed for your only son. Saka vakabva vapiwa yatinotiyo wayana kana kuti wai, ndio yakava chipiriso. So as Muslims we also commemorate kurangarira zuva iroro Abrahama akava anozvipira kuna Mwari. Ndio zvimwe chete zvatiri semaMuslim. Ino mwedzi watiri unoyu pamaMuslim unonzi Zilhijja. Zilhijja ndio mwedzi wesacrifice. Tunotanga pa day rekutanga, first day of Zilhijja to the 10th day of Zilhijja. So sacrifice kana kuti kucheka mombe, kana kuti ingave wayana, kana kuti mbudzi tinoita kutanga pa zuva rachi9, 10th and the 11th day. This is compulsory for all Muslims. Chirongwa chatiri kuita apa kuno chiri kuitwa pasi rino rese
pasi rino rese everywhere. Tinoita, the main purpose is to show gratitude and submission to the Almighty God for what he did pakaitwa na Abrahama panaurwa yakanza sacrifice mwana wao. Okay. Saka zvino zvatiri kunzwa izvi mumasaisai vanhu vachitaura zvakasiyana siyana muri kuti chiina zvezvi? Ndingadai ndichiti dzimweni dzenguva kuna kusaziva nekuti isusu tikapinda muchitendero cheIslam chete chinotitsanangurira kuti isusu blood ndicho chinhu chatinoti chinofana kubuda mumuviri memombe kana kuti memhuka yatinenge tacheka, because we believe the blood on its own scientifically it carries with it bacteria. So we do away with the blood. We don't want the blood. But ndikada kuti ndidzoke kumashure ndikada kuti nditese nhoroondo yedu pachishona kune vamwe vanhu vanoti inonzi musiya vanoda ropa iroro, saka isusu we do away with it, hatitodi ropa iroro, saka iyi nhaurwa isina umbowo inova yekunyepa, hatikwanisi kuti tingataure kuti tinoda ropa ndoratotobvisa. We are eliminating the diseases dzinenge dziri mumuviri memombe. No, thank you very much. Izvezvi pano patiri panzvimbo ineyi makauraya mombe ngani panapa dzichiita chibayiro? In total takauraya 400, but nharaunda inoyi yemutoko yakabenefita 300. Then 100 yakaendawo kuside, but pano takapa 300. Takati singasarudze, takapa manani Muslims, tirova vanhu vasingapinde chitendo chechimuslim, vangava makristu, vangava pinda chitendo chipi nechipi, hatisarudzi. Takapa nzvimbo dzakasiyana siyana, mabusinessmen vakauya vakawanawo, vehurumende vakauya vakawanawo. We were giving everybody akanga ari panharaunda tichipo a package of something like 5 kg. Okay. Ndinotenda mufundisi Zakaria, mashoko enyu ekupedzisira muchiudza vatariri nevamwe vasinganzwisi chitendero ndekuti mashoko enyu kuti tivhare chirongwa chino. Ndinotenda nemukana mandipa, ini ndinongoti Mwari ngava vanorumbidzwa, tese tiri vanhu vakasikwa naMwari mumwe chete, tingava makristu, majudha kana mamuslim, asi ndinofarira kuti chitendero chechimuslim nechikristu ndinoona pazvakasiyana panhaurwa yatanga tichitaura yekusacrifice, because I've given you evidence in the Bible, not in the Quran. That Genesis 22 chapter 1 to 13 iri kutsanangura, mukanoiverenga iyoyo inotsanangura apo Abraham akataurirwa naMwari kuti avanita sei anda chipiriso. Saka zvakwamuri matariri kuri munozvitendera here kuti ichokwadi chiri kufamba mumasaisai, asi chokwadi ndechekuti hakuna zvinhu zvakadaro. Aiwa, ndinotenda nenguva yamatipa. Mavanzwa vachitsanangura chitendero chavo zvizere, mozoona kuti isusu seSlam Media TV tinoenda panzvimbo yazvaitikira, hatinzwi nemakuhwa, tinoenda panzvimbo tonotaura nevanhu varipo tichiona kuti chokwadi chaicho ndechipi. Ndinovimba imese mangozvinzwira uyezve muri kunzwa zviri kuitirwa chiitiko chiri panapa. Hachisi kuitika pano chete kwaMutoko kwete, asi chiri kuitika Zimbabwe pasi rino rese, pasi rino rese ndo pazviri kuitikira zvese izvi. Saka zvava kwamuri vatariri kutora zvamanzwa uyezve nekuziva kuti chokwadi ndechipi. Makadi mese muri yeZimbabwe mativi mana ese enyika muri, ndinofara kukukwazisai masikati ezuva rinonzi nhasi. Inini ndinonzi Comrade Moesvi kana kuti Soko Mafunge paMutoko Center ku Ward 20, ndiri kuJamapati District, ndiri kupa chipo chekutenda icheche Muslim yakauya muno maMutoko kotibatsira nekutipawo iyo inyama iyi, nekuti vamwe zvakatotiomera kuti ndiwane pondo yekutenga nyama pazuva, asi chechi nekuda kwokuti vanonamata Mwari mupenyu wachiteedzera order apocryphae apo pakanzi enda unoise chipiriso. Panguva yaida kuiswa chipiriso akanzi no, chimbosiya mwana wako cheuka kurutivi, akaona gwayana rakanuna, chitora gwayana urise pachipiyaniso. Ndokuuya kwakaita chechi yeMuslim kuno kwaMutoko. Zviri kutondishamisa ndichinzwa vanhu vanogadzira makuna huna wachida kusvibisa nzvimbo yekwaMutoko nevanhu vari kubatsira nherera nesuwo tinotambura.
shirikadzi nenherera tiri kutambura nyama yekuti hwadza kutenga. Nhasi wechechi yeMoslem wauya kotibatsira wotipa muriwo wokuti vana vanzwewo kuti no nyama inonaka sei izvi. Vanhu vakufamba vachinyepa, maMoslem ari kutora ropa vachimwa, wopa vanhu nyama wotiendai munodya. Inini kubva zuva rekutanga mari mwezi paseri samutoko wemene baba Ageti ndakange ndiripo pano panzvimbo ndichislota mombe kubva kuseni kusvika vanhu vese vadhismiswa pano. Handina kumboona ropa rakatorwa kana rakanwiwa kana zvakaitika. Ropa raingodeuka pasi, mombe inongochekwa banga kahwani yobva yarara, ropa roenda pasi, vanhu mofuna mogadzira zvemukati, nyama mogoverwa. Seizvi ndotobata ndoziva kuti vana svondo yese waakutodya ndowawengerei. Ndaakuda kutotendeuka ini, ndikutoti mapasta asati aenda nditendeuke. Ende ndototiwo netonga nzvimbo inei kwaMutoko kana kuti Mutoko district, chechi idai maizoichengeta irambe iriko ichiuya kotibatsira tiri muno maMutoko, nekuti tine vanhu vakawanda. Tarisai chembere dziri apa muri kutoona shoma nekuti chirongwa chako novharwa. Dai maiona vanhu varipo vari kuda mumuriwo maitonzwa tsitsi. Vanhu ngavasapomere chechi zvaisina kuita. Hazvife zvakaitika izvozvo. Dai takatosiya nyama iyi nekuti tinenge taona zvisizvo. Dai Mwari aizotikomborera zvatapiwa zvakakosha, totenda nemwoyo wakaperera. Ndini Comrade Mwesvi, ndigere kuno kwaMutoko kubuja kunorira Pfene. Mozotirangarirayo dai dzaiva chechi yemaMoslem uye kwamuri titendeuke. Taona Mwari chaiye ari kuteedzerwa neold apocryphae kwete maNew Testament kana chechi dzepasi pemuti kuti ndini madzibaba nhengi. Itai izvi muchiisa zvinhu pamasocial media, tongofuma taakunzwa kuti kuri kumwiwa ropa, vanhu votadza kuya kotora nyama yoora here. Mazviitirei musadaro vadikani. Ndatenda hangu. Anokuonekai nasuno ndisimba raShezvidza ndichitenderawo Julius akabata kamera. Until another day, bye-bye.